Advocate Father Nherera anozivikanwa nyika yese kuti she is a Zimbabwean lawyer uya achitandanisana aiwa na Minister of IT anozivikanwa nyika yose Honorable Tatenda Mavetera. Watoziva kuti nyika yose aiwa kana kuri vanhu venyika yeZimbabwe vanova nekamwe kakusamufarira kavainako pamusoro pezviitiko zvinoitika zvatinoona kuti vanhu vanenge vari against mashoko aanosombotaura. Zuva ranhasi pane mashoko atoona kuti anouya achibvunziwa Tatenda Mavetera naAdvocate Father Mahere aita kuratidza kuti kunenge kwakunyatsa kumusvotoredza kana kumunyadzisa. Sana pane mashoko anobuda nyuka panapa ndipo subscribe like turn the bell icon. Tinoda pahindo yaAdvocate Father Mahere anyora achiti, good day honorable minister Tatenda Mavetera. Why do you use the title doctor? Yet, according to your tweet on the 9th of November, you indicated that in terms of qualifications, you are still just a PhD candidate. Can a PhD candidate use the title doctor? Anova auya chialeta pamusoro pemapost akaitwa naTatenda Mavetera achiti, if you want to know my qualifications, anonyora maqualifications ake seamuri kuona awo aiwa nepicture rake iro re profile yake yakanzi Zimbabwe ICT Excellence Awards. Panapa maererano bvandana yapanzi Dr. Tatenda Mavetera obva mubvunzo equestion. Tinoona kuti Tatenda Mavetera anoyo achipindura achiti, thank you for asking. I was awarded a honorary doctorate in human letters in 2022. It is not part of my academic qualifications, but an award. That is why I did not mention it on that post you have highlighted. Do mashoko anobva apindurawo. Mashoko atinoona kuti vakomana ava the involving madebate ana matension atinoona kuti vakomana vanaTatenda Mavetera vanouya vachifaiwa vakomana opposition. Patinoona vakomana opposition vanenge vachiti vakomana imimi zvamuri kuita izvi aiwa hazvina ungwaru kana kuti hazvina knowledge, hamusi kuziva zvamunoita. Tichiona vachiumburudzwa vachifaiwa nemaquestions. Tunze mafunguro muri kudai pamusoro pechitiko ichi kuna comment section medu. Musaona subscribe or like, turn on the bell icon.